Patrick Chinamasa panguva inoi onzi he is a sellout. Anoonekwa kuzi kubva kare kubva achiri kufinance ministry aisaina aiwa matreaties aiwa nedzimwe mari mabills aonekwa kunzi aifacilitator aiwa kutsakatisa vanhu sana pana mashoko ari kubuda panguva inoi but unoonekwa kunzi the same person Patrick Chinamasa panguva inoi ari kuva implicated munhau yesuccession panguva inoi achielevata kuda kwacho Tagurei into the central committee. Ndokuti bva wasubscribe like ubva turn on the bell icon. Tipinda pahindu yaLynn M anoposta aiwa these headlines amuona akanzi declaration of all Chinamasa's suicide notes aiwa panguva inoi obuda nyora achiti Chinamasa, like I said, was a sellout scout in Rhodesia, and that spirit never left him. During his time as finance minister, he was the one who signed all the bills that killed the parastatals. He literally handed over command agriculture to Kuba Kwashe in a platter of silver, while he benefited for Kolo. He has always been a runner for Kuba, but for now, enjoy the nogeza to the article ramurikona nerakanzi fate of the nation declaration of war. Chinamasa as a suicide note. Ndo mashoko anoitwa pana pana Lynn M achiexposa Patrick Chinamasa achiti aiwa these guys vagara vari vatengesi vanozikamwa their colors, their true colors kubva kare. Mashoko ari kubuda panguva inoi Lynn M pari kuuya panguva inoi achiexposa Chinamasa panguva inoi ari implicated panhau dzesuccession achionekwa kunzi Chinamasa panguva inoi oconfuse vanhu zvaratidza kuti iyewo anenge ari also confused just because yesterday they posted pama-X handles avo vachionekwa kunzi vaiko-opta kuda kwacha Tagurei, and then in the evening vakaonekwa vadeleta, but today in the morning they posted again. We do not know kuti zviri strategic zvavari kuita or zviri kumbonyatsokurevei. Tudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Wabvina comment section medu udze mafunguro enyu. So subscribe or like, point it on the bell icon.